Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimbo anofumura noitama. Timu yangu ndipo mukuita si katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo. Ewa zviri kupisa kachokupe timu yangu. Pasata pinda pane zviri kupisa vanasi chimongo bayoshi bata subscribe. Toza musare pane zvese zvinenge zvipisa paZorekondo TV anditi. Tinopinda media nhasi nenyaya kupisa na mapira masituse Facebook, Twitter, Instagram amagetsi. Kuchiri menge pecha hondo ya BF na Miss Red. Hondo machangira icha majina wekuzvoni Miss Red wazoposta kuchiri menge vaona ID ya Ravens. Ravens anesitarakire kuti Melusi vanzi Ray aisoro staraku ndetofunga ndirocherecheruka ndashamisika sevandakaita pandakaonawo sita remashuwa raBev. Izvi zvakacha maza Bev zvekuti honje choka yasvika kana zvakawanda zvekutaura zvinoda kuti mukozvendera mega but ichi chikechi chachangada kuratidza machacha Miss Ray muchimaona kubuda paskrini penyaya chichifambira mberi chakuratidza video yaBev. Aiwa iyi video yakaibEv amenoka kudhera jeri rakanenge anozoita zvosvika pakunotuka naivo mai vaMiss Red but zvisinei umbozere ndinawo zvisinei macomments echimunongoisa mucomment section mokodza kuti boy ere kana kuti haisi bo but ndangwanda zvokutaura chatanga ndamuzwa zvamukutaura ende hondo iyi haikutombomira because Miss Red havasitombodzora tsvimbo zvisinei zvinzwiremeka BeV achitaura totangana muchikamu chinoteera. Keep on subscribing zvokupisa skimbo but no under 18 musaplay pane vanyarikani. Anenge ada kunditi Beverly ndodaira, anonditi Junior ndodaira, anonditi Lizzie ndodaira. Kumhata kwako Miss Red iwewe wajaira stereki iwewe wajaira kuda kubhula vanhu paFacebook. Urufunga kuti iwewe pa social media urufunga kuti iwewe ukada kushiedzera ukada kuti wogoti woti kuzanu uriko woti kwese uriko kwese unongopfekera. Why apa unopfekerwa futi mbore vana vadiki stupid. Kumhata kwako Miss Red, kumhata kwamai vako futi kana undonditsvaga ndogara kuma avenues. Inini handito zvamamonya asida kukugarira ndikupe address so utozvona unge wakangwara stereki iwe handiti. Ona apa unenge uri kupapa fintra court muno avenues mandogara asi ufunga kuti chihure chako chinge chakawandiswa kani. Ufunga kuti chihure chako chinge chakawandiswa unenge uchitsvaga ipa fintra court nemwana mudiki. Madhara ese akushira aneta neyo nenyaya kuti unobuda mvura unobuda masadza. Chidhambakura cheche unoti shewo kuti zviri kuenda kupi. Uti ndakudena kana kuti ndakudi andira kanombokudena ini. Kungotanga nekubvotomuka ndozvaunogara uchitaka pa techikuona usafunga kuti tisingakuona. Techikuona iwe Samantha Musa iwe kuhoro kwako wazvinzwa. Kana uchonditsvaga ndikupe address izvo so kana uya ufunga kuti kufuta kurova kuita chinzou ufunga kuti ndokurova ikoko. Waregererwa stereki pa social media uchitaura zvaunoda. Waregererwa tambo kunzwira tsitsi uchitukwa naShadai. Waregererwa wazvinzwa. Waregererwa stupid msuri. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimbo anofumura noitama.